Kune vaya vasingazivi kuti kunonzi kuVenice ndekupi, right? Pano ndakamira muna Bulawayo Road, tiri munzira inoenda kuKwekwe Gweru, asi ichidai so inenge ichienda kuKadoma, asi kana ichidai so inenge ichienda Gweru, Kwekwe, Bulawayo zvichienda zvakadaro. Saka apo pamuri kuona apo ndo panonzi paEmpress 10 off. Uchingobva ipapo you just travel less than 4 kilometers unenge watosvika panonzi paVenice. Ndiko kuri kuitika nyaya dzatikukupai zuva nezuva, vhiki nevhiki, kubva kuneni wenyu Jethro Kenan Mutero, ndakabatana namukoma Sylvester Tafuma neveSly Media. Saka nhasi tisvike kurufu uko kune mudzimai uya watakakuratidzai nezuro akazvikandira mugonyeti achibva ashaya. Tada kuti tisvike parufu, asi panga pane zhowezha chaitika ndechekuti vekumurume kunova ndo kwanga kwakaroorwa mudzimai uyu varamba kuti vataure nesu pamedia, uye infact vatoti tisasvike padhuze. Saka tiri kuripota tiri panapa pa10 off, tichitomirira kutodzokera kuHarare nekuda kwenyaya iyi. Asi dzaindi kupei muchidimbu zvatakwanisa kuita find out panyaya iyi ndezvekuti zviri kunzi mai guru ava kuti vazosvika pakuzozvikandira mota vakanga vapopotedzana nabamunini anova munin'ina wemurume wavo wavanga vachigara naye. Amai ava vanga vakaroorwa nemurume uyu, asi vakanga vane vana vavo, asi zvakare vanga vari nherera. Mai vavo vakashaya nababa vavo vachiriwo mwana mudiki. Ndo information yatakwanisa kuita gather pari zvino pamusoro penyaya iyi. Saka inyaya dzinosuruvadza nekuti chiri kunyanya kunetsa ndechekuti vana vemudzimai uyu vanga vasiri vemurume waari kugara naye, uyezve mukudaro kuti vana vanga vasiri vana havachasara vachichengetwa nani sezvo mai vazotora upenyu hwavo. Uyezve vanhu vemunharaunda vara kuti dai zvanga zvaita kuti vanhu kana vachinge vanetsana ngavakwanise kugadzisa bope iri nguva dziripo. Ndichitaura kudai izvi patori nemakakatano ekuti mukadzi uyu achanovigwa kupi, kuno kuVenice here kana kuti kuGokwe, pakati peyo kwaakaroorwa kumusha kwana baba nanamai. Saka izvozvi ndichitaura kudai isu, ndataura nachairman Smoko vanova ndova mukuru kana kuti village chairman wekunzvimbo iyi, pamwe chete naVidiko. Kune mhepo yakawanda vachito aiwa tiri kuda kuti tionesane pakati pehama idzi dziri mbiri, kuti hama dzekumurume nehama dzekumukadzi, hama dzekwabai, hama dzekwababa, kuti tione kuti mwana uyu ovigwa kupi. Saka tichitaura kudai izvi hapasati pave neclear picture yekuti mudzimai uyu achanovigwa kupi. Saka ezvinezvi takumbodzokera kuHarare, kana tichinge tatenderwa kuti tidzokere kurufuru tichange chikupai update, kana kuti tichafonera vanhu vekuno kuti tidziwe kuti zvakamira sei. Zvakarezve sezvandambokupai update kuseni pamusoro penyaya yekuti zviri kuitika kuVenice panyaya yemwana wokwaMuguti, chikumbiro ndichocho chimwe chete chekuti dai zvaita kuti vanhu vaya vanozviti n'anga vakwanisa kuuya vobatana, voita chinhu chimwe chete, kuitwe chatingati chikaranga chemunzvimbo chinoita kuti pawanikwe masuo anoita kuti Junior awanikwe, kana kuti vanhu vari kudisappear munzvimbo iyi vanga vachiwanikwa. Zvakare chirangaridzo chanoda kukupai ndechekuti kune avo vakasununguka kuti vasapote mhuri yekwaMuguti or kusapota nemari yekuti ibatsirane nemuchembere ari kubva kuSouth Africa, please get in touch panhamba dzedu dziri pascreen, kuitira kuti tikwanise kuti muchembere aikwanise kuisvikawo kunoko achikwanisa kuitawo basa rake, nzira dzake dzakareruka. Uyezve vaya vakasununguka kuti vabatane naHeadman Gonye, idzodzo zvakare nhamba dziri pascreen, batanai navo kuti mukwanise kubatsira. Kana muri n'anga or muchiziva n'anga, vafonerei muvape nhamba dzaHeadman Gonye, tichipfuurira mberi takadaro. Ndatenda ndini wenyu Jethro Mutero, ndakamirira mukoma Sylvester Tafuma, tosangana muprogram anotevera. Bye bye.